Where can I get the beauty that I'm looking for? Where does the beauty I'm looking for reside? What exactly is the definition of beauty? There are many definitions depending on the kingdom you belong to. Ndaiti pada vana beauty ndo vane runako. Ndaiti vanonzi vana nakai ndivo vane runako. Vabereki vakatumbura vakangoti nakai, asi achigere kunaka pada hafa akanaka. Vabereki ibasa renyu rekunatsa zvavabika, zvikashata zvichashatira imi kunyanya. Runako. Ndomuwanepi ane runako? Ndoda runako runobva kwakasvibira here ndipinde mubako, ndoshingaira ndiri muhutarada wemakomo asina ukwiriko naawiri yekutsvaka runako. Kwave kutambura kwebepu rine bepepe, kupunyaira richitsvaka runako. Ndoda runako. Ndiregei nditore nguva yangu kutsvaka runako, ndikaita zvebvunyi-pfunyi mangwana zvinoita shandikuminya, oita maswa ndikungonya kutarisana kwavakarambana. Zvichibva pamasiya ndaita zvivako zvemachina, noti dzawira mutswanda nokuti dzati chou kuzodzawira padivi. Regai nditore nguva yangu ndichitsvaga runako. Runako rwandinoda harubvi pameno akati weke semupendero wenhedzi, harubvi pachiso chinopenya senyamasasi. Runako harubvi patikomba topamatama kana panyamwarero inomisa hana kurova. Harubvi pachivakashure kana muviri unenge wedzea mukaka. Harubvi pakutsvuka sehochi yakangwa navahosi. Runako runobva mukati. Runako rwemukati harupfekerwe bhamushoti kuti ruoneke. Sandiro rwandinoreva hanzvadzi yangu gamu. Haruvhurirwe guvhu sezvinonzi iziso retatu. Hakuzi kuratidza runako, asi kuratidza unzenza kuburikidza nekushama. Kushama kwekunze chiratidzo chekushama kwemukati. Zvino mukati mukashama hapachina runako rwemukati rwandoreva. Ini ndoda runako rwemukati. Runako rwekunze rwamazorodza kukukuridza machongwe akachobora pakachoporwa, ropa rikaiswa pongwe. Iko zvino runako rwekunze rwavapedza muviri, mbabvu dzakunge tsotso dzegomarara, gosoro risina dzingwa roratidza kuti voenda kwamupfega negwe. Sandirwo runako rwandoda. Runako ruri mumwoyo ndorwandoda. Runako runofungawo vamwe kwete kungoti zvako chete. Runako runoregerera, runako runonzwisisa, runako runoda kuona vamwe vachibudirira, runako rusina godo. Ndoda runako. Runako ruri mumwoyo, runako ruri mupfungwa, runako runokurudzira, runako runoshuvira zvakanaka, runako rune rudo zvisinei kuti pane mari, runako runotaura chokwadi kwete runonyeba, runako rusingatauri umhandara hwokunyepa, umhandara husingabudi ropa sezvinonzi ndewejuru. Ndoda runako. Runako runozviremekedza kutanga pakupfeka nepakutaura, runako runozvichengetedza pamafambiro nekunoendwa, runako rusina usimbe runoshanda kwete kuchingidzira romo senyana regondo. Iro runako runogumisira rwaparadzwa nevanozviti mablesa, runako rusingashandi ruchingomirira kuti ndoda kurorwa neane mari. Ndinoda runako. Runako pacharwo runoonekwa rusina kutsvaka kuonekwa, runako rwechokwadi runodzura kuwana uye harushereketi kuti murwuone. Runako rwakadzikama ndiro runako wandoda. Mazuva ano runako ruri muropa, asi kungoti Nyanduri vasi chiremba, kungotambidzana muti sezvikomo zvepedyo. Ndatenda. Nyanduri WeAfrica achangobva mukusvika. Runako.